Right, wano ku Zimbabwe muri kuona here zvinoita dzimwe nyika. Even though green red light, green light really green. And endi mberi kuenda ko block a road. Zvamunoita muHarare zveya, unomira kusvika pa yellow apa ufanira kupinda pa yellow apa. Handiti uya atoshaisha uya pinda uya handitika boza ato block a road. Ino imi munobva ndikaenda komira pakati pe road apa ndinobva na block a road ka. Saka utati mota dzese dzinenge dziri ku side adzikwanisi kufamba. Saka light inongoita haro red. But chi traffic continues. Ndamboti ndimuoneso vanhu muZimbabwe bozi ma traffic jam kuZimbabwe fange pana na Coca-Cola ma junction mamacho they are needless, they're just because of selfish people, you know. So you shouldn't be selfish on the road, just do the right thing. Right, ndakubaya maona chete chete.